tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva nhasi chimwe chirongwa asi Andrew ndiye mumwe chete okwanishamba makadini chera nyephila shumbu njani aiwa ndiri nani chose kuri sekumatare ndizvozvo tangoda kuti tisatanga chirongwa chanhasi timboti kurukurei nemi mbichana pane zvinhu zviri zvitatu zvina zvakaitika. Chekutanga ndechekuti rwendo rwekuchiredza makaruona sei? Haya ma1 kwakunzima sibili so muli eZimbabwe khathe singakathi silinike siliphathele khona sunthi sike sikhulume amabili amathathu nje sesilinike ini uhlelo lwanamuhla. Kuchiredzika takaenda kwagogo but takasvika tikadzoka asi mafambiro acho atakaita anga akaipa ende munoziva kuti takavarairwa kufamba here tisina spare, kufamba here tisina wheel spanner. Mota ndokubva yanotiponjera tiri pakati pesango mune shumba mune nzou mune mbada mhofu taingoti aiwa ka hadzina basa kana idzo shumba taingouchirira ka takaona moto handimbodi kukunyeperai. Tinoda kutenda zvakare mukoma vakatibatsira pane mukoma vakasvikawo ndokubva ifani yeDrewmas media wakando vakazotiperekedza kunogadzisa mavhiri kuita sei muchiredzi zvakare aiwa toda kutenda kuna mai Magombedze vakasangana nesu tiri panguva yakaoma vakati Drewmas media ndafana takuonai so muli eZimbabwe usize sechiredza aisa ahlangana lobunzima kakhulu sahamba phela zakhohle ukuthwala ispewu yonke nje into okufanele uhambe la ikhito ofanele uhambe la nxa uhamba ngemota safika safelwa imota siphakathi game park. So hayi muli eZimbabwe uhambo lwangikhona lalunzima konga pakaipa panga pakaoma kusiya here chera vega vari motokari chinogadzisa vhiri ndikati ndodzoka mukadzi adyiwa neshumba manje ni ndonzi chera ini muri yeZimbabwe regedzai tipinde muchirongwa chanhasi. Ndofunga munotondera paya tikupai Madzibaba Bond is edit again. Takakupai paipai vachikurukura vachitaura nhoroondo yavo takaona kuti hatingatange tichaenda kwaMicho tinonzwa kuti zvakamirawo sei kune vacho kwakabva divi kwaMicho kwakabva Tsvimbo kwacho kwese tinyatsokunzwa kuti zvakafamba sei chinangwa kakuti titsvage chokwadi chezvakaitika asi chatiri kuda kukumbira zvikuru regerero pamusoro penhau yatakanonoka kuburitsa yaMadzibaba Bond. Ndofunga kana makatera pavhidhiyo takakupairiya vakambotaura zvishomanana kuti ndiri kuona Queen Elizabeth afa ende zvichokwadi tisati tatoburitsa nhau iyoyo Queen Elizabeth akabva afa vakagona kunonzi kuprofita kucheche nai vakagona kuprofita aiwa sando dzenyu Madzibaba Bond ndochekutanga chatoda asi zvakare Madzibaba Bond vakazotitaura zvakare paprogramu yatiri kukupai nhasi kuti mwedzi mishoma iri kuteera pachave nenyoka ichange ichikrosa kubva mugomo kupinda MAZOE dam. Ndofunga isusu tichikura takakura tichinzwa kuti pane nyoka yakabuda mudhemu yaitadza kuoneka kuti musoro wayo uri papi yakagumira papi motokari dzichinzi dzakatadza kucrossa road yeMAZOE iyaya dzakastika kusvika vatozochinja road vakuenda nekunoshandisa old MAZOE road yakavharwa nenyoka ndofunga ishato nai zvinzizvo ndo pakatanga Zimbabwe kusamira zvakanaka ipapo saka Madzibaba Bond vati izvo nyoka iyoyo rambai makatarira muchaiona manje ichidzokera muMAZOE dam kuratidza kuti taakugadzirisa nyika. Handichavadhauti ini ndakambovadhauta asi this time avanenge vari kuziva zvavari kuita baba. So muli eZimbabwe uhlelo silinika lona namhla secela ukuthi lisicolele cause
siyathi sithola ukubambeka kakhulu uhlelo lolu kwafanele siliphumise kudala but ngokubambeka lokuhamba asisaliphumisanga ngesikhathi uMadzibaba Bond wayeprofit ukuthi ubona uQueen Elizabeth ebhubha but thina njengokubambeka sisaphumisanga ini uhlelo lolu ngesikhathi so namhlanje yilo sifuna ukuthi sinjani siliphumise lizizwe ukuthi hayi kude wake kukhulumile nje kudala emalangeni nje ayedlulile wayekhulumile ukuthi hayi ubona phela umuntu omkhulu ohloniphekayo khona ngale emakhiweni esifa so hayi muli eZimbabwe i-professional phela yanjani yapasiswa phela kwayenzeka lokho ayekukhulumile yena wathi njalo futhi emalangeni nalandelayo kumbe ezinyangeni ezilandelayo uyena ubona inyoka yaphuma eMazoe Dam thina hayi ngale mandebeleni mina ngangakuzwanga kodwa kuthiwa kule nyoka yaphuma eMazoe Dam yayinkulu kakhulu ingakhanyi ukuthi ivela ngaphi ikhanda lingaphumisile ngaphi uthi hayi yena ubona inyoka yena leyana sibuyele eMazoe Dam khonapha lingabona ibuyela iZimbabwe izaba kahle yezwe rikunzi kuphera kweMazoe Dam kusazara kwaranga kurichiita iko kana kuti kwariri kuita inhawu yekuti nyoka haina kudzoka hanzi matara haana kupeterwa pakapera hondo kuti aiwa hatichisiri muhondo saka ndo zvakuitwa naMadzibaba Bond kugadzirisa nyika ndo according to him so muli eZimbabwe iko phela sikunjani esiliphathele khona namhlanje tisati takupai chirongwa chanhasi ndoda kutora mukana uno zvakare kuti chera bye bye so muli eZimbabwe ngithe ngilivakatshele phela sike sixoxe lami kade sendikhanuka kakhulu but hayi isikhathi sesifikile it's goodbye my friends mombodzokera kuchikoro zvakaoma kani kuenda kuchikoro uku kune mabhuku uku kuna dzedzi unongoda kungobalansisa kwese wamboenda kumabhuku wombodzoka kuna dzedzi ukangoda kungwarira kumabhuku futi hakuna sendi rinouya ikoko saka aiwa mufambe zvakanaka chihera kudzokera kuchikoro tatenda taonana munana December munofanira kunge muchiuya tombouya tomboona kuti Madzibaba Bond zvamira sei kuchiredzi zvamira sei pamunozouya aiwa katinenge zvizhinji zvine zvadudzirwa tinechatopa nerimwe stage hongu muri eZimbabwe regedzai tikupei chirongwa chanhasi asi pachirongwa chatiri kukupai chaMadzibaba Bond takanonoka kukupai chikonzero ndechekuti takakupai chekutanga saka kuti zuva rinotevera tikupei chimwe inobva yaita kachanel yaMadzibaba Bond saka takambokupai zvimwe zvirongwa tichiitira kuti timbobhayawo katime wozodzoka futi Madzibaba Bond asi munyama wataita ipapa ndeyekuti zvimwe zvacho zvavakataura zvabva zvadudzirwa tisati taburitsa vhidhiyo mutiregererewo mafanzi eDrewmas media aiwa nyacela kakulu ningavatiregerere so muli eZimbabwe sizabonana kwelizayo lisale kahle emakhaya inedzidziso inenhungamiriro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona anasekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuva yarashumba vatidzidzisa nekuti pogwara iri tinokukwasai nemutsamadzini akazuva iyi muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rari pazuva ndofunga munotondera paya tichikupai
nhau yamadzibaba bond vachitsanangura zvakasiyana-siyana. Vakataura ivo kuti vane chiitiko chichaitika pasvondo ravo, ndo patauya nhasi uno. Ndofunga chiitiko of its kind, because ndiri kuona vane mbira vari panapa, vakapfeka zvechivanhu vari panapa. Imimi madzimai muri, haleluya. So yeZimbabwe ngethemba esigabeni esidlulileyo kuhlelo oludlulileyo la sizosibula muzwa ukuthi kuzaba nomhlangano, kuzaba okuzayenzakala umhlangano nje ongajayelekanga elengazake lihlangane lawo nje. So namhlanje iphesiphendule khona kwathiwa hayi kuzabe kuhlanganela abantu abatshiyeneyo. So namhlanje iphesiphendule esiphenduke khona sathi sifuna ukuzwisisa ukuthi kuyini okuyakwenzakala. Zvakaoma chirongwa chatinacho zuva ranhasi inini ngati chakaoma. Asi kudzidza kuita sei akupere, tinoramba tichidzidza musi nenguva. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Regai tipinde muchirongwa chezuva ranhasi tione kuti zvakamira sei, zviri kufamba sei, zvese zvinenge zvaitika. Wakati nokupakurai ndosaka achiti Drewmas Media ine dzidziso, ine fundiso. Drewmas Media ndenyu, haisi yachena, haisi yaneshamba, ndeveruzhinji. So muli yeZimbabwe namhlanje iphesiphendule khona sizozwisisa ukuthi yini okwenzakala. Zimbabwe ndofunga paya makanzwa kuti pane chiitiko chichaitika. Ndatochikanganwa zita racho, chera muchiri kuziva zita racho? Aiwa. Regedzai tiende kuvaridzi vechirongwa vatudze kuti chiitiko chiripo pazuva ranhasi ndechei. Zuva ranhasi kune mutambo unonzi mutambo wengoma nhatu. Chinonzi mutambo wengoma nhatu unotaura jira reblack, jira rewhite, jira reblue. Jira rewhite rakamirira vanamati, reblue vemumvura machembere, reblack masvikiro nemhondoro. Saka mutambo uyu takakokera kusangana kwevanhu ivavo tiri muno munyika yaCHAPINDA kuti tionesane chinhu chimwe chete, kuti vane mhepo tovabvunza kuti vari kuonei, vanonamata ava makatizei, vemanjuzu ava muri kuti, so that tinobva tine chinhu chimwe chete chinovaka nyika, kuti vanhu vazive kuti aiwa mudzimu yavo iriko. Unotanga kumachembere opururudzirwa, wogadzira nzira yemudzimu yako, wagadzira nzira yemudzimu yako otsvaga Mwari. Nekuti kare munyika yedu yeZimbabwe matsanangurwa ndakaitwa naMwari, midzimu ndaitokumbira kuna Mwari ichiti tipe chikafu chiburuka chichitwa sei, asi nhasi takukanganwa kuti ndiyo yakatichengeta kusvika tipewo mutupo. Saka kana tichichida kuramba mudzimu yedu ngatichinjeka mutupo toyera anointing oil kana kuera matombo kana kuera zvimwe zvinhu. Saka ndiri kuti tiyeuke kwatakabva, nekuti anziva kwawakabva kwaunenda usiku. Saka ndoda kuvaka nzira kuti tidzokere pachitendero chedu, tigonamata Mwari asi ticheuka mudzimu yedu mwaka nenguva kuti zvitifambire zvakanaka. Dzimba dzinomira
mabasa anoendeka pfuma inowanika kunge tatedza zvekutanga zvakana vabereki vedu. Florence Mundirwa from Ngoda Granites as a sales and marketing manager. Sengoda Granites tinobatsira kushongedza nzvimbo dzezororo dzehama dzedu. In short, tinokubatsirai kusarudza matombo ayo amunoisira your loved ones vanenge vakaita sei vanenge vakatisiya. Kana muchida kutibata tine website yatinayo inoti www.ngodagranites.co.zw. Facebook tiripo zvekare Ngoda Granites /tombstones. You can also find us at Corner Golden Quarry na Blawayo Road. Munotiwana zvendo pane workshop yedu. We also have a branch Palong Chain Plaza suite number 50. Munokwanisa futi kutiwana pa showgrounds opposite Tel 1. Then kana muchida kutibata pa phone number munotibata pa 0714-839-761 or 0774-140646. Kana mukauya muchida kutenga dombo motitaurira kuti tabva neku-Drewmas Media, we have a discount yatinokuofai pamunenge makutenga dombo.
mukana yekuti nzira ioneke. Kana maisaziva kuti nguva yakwanire kuti zive chokwadi kuti chivanhu chiriko, machembere ariko. Chakatanga panyika pano machembere ndiyo akapfurumidzira mondoro, ndizobara vanamati. Saka kana muchiona zuva iri nemwedzi uyu zviri pamwe chete, tarisai mudenga. Zvinoreva kuti nguva yeumambo yakwanire kunaka kwenyika. Vakaprofita mvura kuti iri kuuya haina kunaya here? Hamuna kupfeka majuzi here? Vakati nakunza sama hakusi kuiona here? Vakanga vavanza shiripiti ndiro rini? Saka ndiri kuya kuzoripatsanura todzosa nyika. Ridza mukomana ridzakawa ridzaka dzokorora. Munhu wese anogadzira mwedzi nezuva. Taura zvauri kuda.
ndozviri kuitika muri yeZimbabwe. So ndofunga nemanzwira muri kuita kune mucheka weblue uyo ndokuri kuenda vane manjuzu. Divi iri raiswa mucheka mutema ndo pari kugara vanosvikirwa vane midzimu inosvika kwavari. Mukatizotarisa divi iri ndofunga muri kuona mucheka muchena. Ndokunenge kuchienda vechechi vesvondo ndo divi ravanenge vakagara. Vamos orar então para o tere. Vamos orar. O disso vanamad. Leire. Disso ora tu estamos chegando. Let's go muru. Nyaya tinayo nas. Takambia takadai sezo zvisu. Inyika. Ndozvakaita nyika izvitira kuno. Ndinokumbirawo. Baba ipo. Sezvo uri koko iwe uchakwanisa kubata munondo wangu. Nditi munondo wangu hauna site. Saka rikaitotora ndoka. Nekuti ndakakutuma unoutora, ndatora site. Asi amunzwe nzara. Musha wokudyira wavhurwa pamunowana zvekudya zvese nezvekunwira-nwira. Konge Restaurant and Bar 18848 Robert Mugabe Road. VIP and VVIP sections available. Ndipo munowana traditional dishes in abundance. Uyai mudye samambo, muchidya namambo, musasaririre. Konge Restaurant and Bar, everything is everything. Hey baba, unotenda rati mdziko. Asiyatenda baba. Mdziko ngasi mutero woko.
ndozviri kuita nyika iri kuvanza chivanhu chayo asi chichiziva. Ari papi ngaasimuke. Zuva ranhasi takupatsanira chinhu chimwe chete. Ndagadzika nyika iri pasi. Mukaona nhasi zvabuda pachena. Mawirirana nekuti dzimwe dzenguva kumachechi vari kuti pisai machira emudzimu hazviko. Vari kuti pisai machira emanjuzu, masatanisti, asi maprofita ari kutora mushonga Uganda uchiya muZimbabwe. Vari kuti mari yakarombwa asi mari chegumi vari kutambira ndodzi dzimwe ora kudzinga. Chauraya nyika panyika iPentecost. Roma vanonamata, Methodist vanonamata, nekuti havanambobvira vatuka chivanhu. Nhasi imi mapostori makapfeka nguo chena, baba Johani vakati vakasvika paine masvikiro vakatambidzwa mukombe ukapfuura asi akaubata asi mamusipo. Manuere vakadzosera vanhu kunyika vakapfeka madhenibai makati arasika. Awimbo vakapinda parukova hamuna kuziva kuti simba ravo raibva kupi. Vatumwa vese vakabva kumakombwe. Chinonzi gombwe chii? Nyika kungewe kuoma, Mwari unoda kuparadza. Anotumira Jesu panyika. Saka baba Johani vakatumira Jesu panyika asi havana kusvika. Zvakawirirana nemakombwe sati zvakapedzisa. Ndosaka vakasiyana vakati usapfeke nguo chena iyi kana usina kuudza hama dzangu dzangu, asi vazhinji vakadzipfeka nguo chena idzi vakafa tiri kutambira bira. Ndizve saka zuva ranhasi tinoda kupatsanura nzira yechivanhu nemachembere kuti zvinorevei. Makaona mawirirana makwazisana maoko ndingagadzirika. Tandatumwa nababa ndakaprofita mvura mukaiona, ndakati mwedzi nezuva muchazviona masikati makazviona. Ndiri kuprofita hondo munyika mupi. Asi baba achiva unhu hwenyu, achiva mudzimu wenyu. Ndingaparidze nyika rega ndichitumira makombwe ekuti anoyanana nemi. Saka ndiri muyananisi wekuyananisa vanhu nemhepo kuti mudzimu yakuyeukai asi yakukutamai. Saka zuva ranhasi izuva rekuti kana maramba mudzimu unodzosera minjiro kuna Mwari kuti varamba hondo ngaiuye. Iyi nzvimbo iyi ndiyo nzvimbo yenyika yaitsvagwa mazose. Ndichiuya musha uno wedungudza vachamenyuka, ndakatumwa ndine nzira yekudzosa nyika. Ndakabva Chipinge ndikaenda Madziva, ndikaenda kwaYamicho, ndikaenda kuna Wirikoti. Ndoranga riri gombwe raSouth Chipo aine 8 years 1972.
Tsvimbo iyi ndoitsvaga mazuva ose. Zvichinzi tsvimbo yangana vamugabe. Vamugabe vanobvira vakaita tsvimbo. Tsvimbo yakasiyiwa makombwe nekuti yaitengwa navana vadiki vakayera ndovakarwa hondo. Tsvimbo iyi ndoki yenyika inonongedzera pane goridhe richibuda. Tsvimbo iyi ndoinogadza madzimambo, ndoinogadza purezidendi nyika ino. Tsvimbo iyi ndoinorwa nyika ino kuti hondo iende kunopera. Izvezvi makatarisira hondo yepfuti asi tiri muhondo tayakunoku. Kwakatumirwa mhepo satanism irimo. Varungu vari kupa mari kuti nyika ino itorwe. Nyika ino iri kucherwa pasi apa musiri kuzviona. Asi baba andituma akati ndichirwa neshiripiti. Ndakateura ine akati nyika ino haitongwa nevarungu. Saka ndikutaura kuti Chamisa hafa akatonga nyika ino. Kana maramba shiripiti randakashandisa mvura ikauya. Shiripiti randakurekidzai mwedzi nezuva ndova shiripiti randichashandisa vakunovhota. Muchavhotera pandinoda muchifunga kuti ndipo. Baba ari kuti nyika ino wamuchagadza pautongi anofanira kutenda muchivanhu. Nekuti chivanhu ndochakatakura nyika ino iyi. Zvakakanganisika papi nanziri jeke pazvakakanganisika. Pavakanorwa hondo. Tsvimbo iyi ndoyakarwa hondo. Asi havana kuzodzokera. Saka nyika inenge ichiri muhondo. Zvamuri kuti nyika ino ine matambudziko. Haisi mhosva yadhiraivha asi bhazi rakafa. Saka ngatigadzirei bhazi kwete kuchita dhiraivha. Kana mane kusarudza ndimi asi dhiraivha haana mhosva pari zvino bhazi ndo rakafa. Iyemi vana muZimbabwe mune ngozi yamuinayo nhasi. Sei ndadaro vanhu vese vari pano mabatsirwa mese. Maenda kumaprofiti, maenda kumanjusu, asi pakati penyu hapana akayambuka. Vamwe makanamata muine mari asi hamusina mari yamuinayo. Saka tsvimbo iyi ndikaisumudza mudenga ndakudzima urombwa hwese hwakatora ugana uri muno. Ndikasumudza tsvimbo iyi kubva pasi kana manditendera mudzimenya kudzoka musha uno. Kana mudzimenyi chinge yauya ikarwa hondo mukawana goridhe mukararama zvakanaka ndichadzosera tsvimbo iyi mudziva. Vanhu vochinamata. Kana nyika ichiri yakamira mamiriro yakaita aya hakuna kwamuri kuenda hondo iri kuuya. Asi nyika ino yeZimbabwe ndo nyika ichasika runyararo. Ndiri kunzi masoja mapurisa ngachitakura rutendo nekuti aigona kugutsa vanhu panyika pano itsvimbo iyi. Madzimambo enyika ino kuti agute itsvimbo iyi. Hongu maovheta akati akarwa hondo sandiwo akarwa hondo chairiwai ishiripiti. Kuti dzemuno hadzaishanda kufura varungu. Saka shiripiti iri harina akaritenda akadzoka panzvimbo. Varungu vakauya vakaenda Chipinge muchijururwi. Pakabva izwe kuti machembere chii. Kune njuzu yagara muChipinge muna Save yainzi Zamurimwe. Ndo yakatanga kuridza mupururu. Nyika ino ichiriwa hondo. Ndo yakatorwa ikaenda munyika muno kuna Queen Elizabeth. Ndo saka ndaiti ndaona Queen Elizabeth afa. Pakanaye mvura iyi yairevei yaida kudzoka kwenjuzu yomunyika muno. Saka ndikuprofita chii? Ndikuprofita rufu rwaQueen Elizabeth.
Ndakura rwakuchibira pacheni. Bichaoneka nyika yese. Zvadaro nyika ino chaitsira hondo kana kunaka. Sachimbo iyi ndikasaisumudza pasi kwenda mudenga. Tarisira zvese. Kune urwere ruri kusumuka rukuya. Asi nyika yenyu ino iyi yakanaka, haina pfuti asi mune mudzime yakasimba. Mudzime yamina yemi hakuna nyukilia inokwanisa kusumuka kuya muno. Hakuna urwere unokwanisa kuya muno. Hakuna matambudziro anokwanisa kuya muno. Amicho yakaenda nyaya makairamba. Nhasi nyaya yadi yadzoka. Handisi kuramba kuti mundirambe pano. Kana mandiramba ndakwenda kumadziva. Ndichatora rangu kuti uyai. Kana hondo yauya ayo munosangana nayo. Ndozondibvuma. Ndakataura kuti mvura iri kuya hamuna kuiona here. Saka ndakati hondo iri kuya gadzirirai. Asi baba ati ndikasumudza ndonga kuenda mudenga iyi. Ndaona vaprofiti vakaromba vatanga kufa. Ndaona vamwe vatanga kusungwa. Vanhu vanovabepuka ndoita nemushonga wainawo kuti vakutora zvinhu zvose haudzokere ikoko. Asi vari kutora mushonga kuGhana, kuNigeria, ichiuya muno asi mudzime muno yakasimba irimo. Simba rose riri muno rakabva kumakombwe. Makombwe akatumwa naMwari Baba. Saka Zimbabwe inyika yemudzimu, inyika yemhepo. Kana maramba imana baba mukunamata. Chiramba mutupa moshija moera holi wayo. Kana mabvuma izvozvo ndobvuma chimudesiya pasi. Asi kana maramba yemana baba munosangana nazvo. Saka imomo mune mashava arimo. Ndikasumudza tsvimbo anosumuka wose kuvaridzi vavo. Ndikasumudza tsvimbo iyi bweridzai akomana. Bweridzai. Mune mhepo umu. Mune mashava ejuzi umu. Ever the God, the short, the great, ever the low. Kana pale wana mashoko ndiwatindira panguva dzino. Asi yanguva yakwana yekuti vane mashaya vainawo agadzirwe. Ndakutipasaniwe imwe nyaya diki panguva dzino isvike zvakanaka. Nekuti mukati matiri umu ana mbenanda vawandisa vari kubuda kutaura. Una mbenanda wabuda uku. Kuna wabuda kudandi. Kuna chaminyuka wabuda uku. Chaiye ndeupi. Kune njuzi yabuda uku. Kune maudogadzira mashave uku. Machira ari kutorwa mukunjika muswechi. Njuzi dziriko. Machembere ariko. Takatanga ichembere imwe chete yakadza mururu. Vamwe vati mondoro ndo yakatanga kwete. Takatanga ichembere. Chembere janiko. Ndiwo madzimbu yakanaka uyu nhasi vana havachagare mudzimba nekuti vakutukana atete vavo. Vakutana mbuya wavaroi. Vakutana mai wavaroi. Tiri kundishamisa muri kubva nemashoko pamuprofiti. Profiti kuti baba vako vakakuroya. Once go back to sender. Profiti anozvitadza asi mashoko ake unovatakura kuenda naye pane mwe profiti. Oenda pane mwe profiti. Oenda kunhu 20 mari yadii? Yapera. Medzisoni ke ndichimboenda kunganga maprofita agoni. Saka muri kuti here maprofita ese aya kutadza. Tsvakai pane nyaya. Nyaya haichazi yevaprofiti kana matambudziko. Inyaya yekuti makakanganwa mudzime yenyu. Mandidzwa vari pane mese funga maneti. Inyebei. Amunoneteri. Zviri kufamba here. Nana mai amunoneteri. Machira mrefu de blue eyele boya zubambe.
Saka nguva yakwana yekuti tidzokere tese mudziva. Kana zvakadai so hakuna mhondoro inotaura. Inotaura vekare vaiti vakona mwedzi nezuva vaiti nguva yakwana yemambo ari kuuya. Saka taioneka machembere chetu yaidza mururu kutambira mambo. Mambo otanga kuvaka makombwe patsva. Otanga kuvaka mhondoro patsva. Saka madzimambo ekare akuona kuti pane chadii chauya munyika. Saka kana makada zvinhu zvakadai so izvi tarisira zvinhu zvingani hondo nerugare. Saka mukuda chii baba? Saka ndosumudza tsvimbo here? Matendere kuti mudzivi iriko. Saka nyika yese saka kuno yagadzirika. Kubva nhasi nyika ino yanaka Zimbabwe. Kusumudza kwangu tsvimbo ndichiisa mudenga muchaona zvichaitika. Pandichachida kuchitedza madzimambo ese tiape utongi hwavo. Ndakuchinoti madzimambo ese ndovaka mhondoro patsva dzinovachengeta. Nekuti mhondoro zhinji dzakaurayiwa dzakafa. Makagadza umambo kune vasiriwo. Dunhu vachana mvura. Makomo makatorwa navarungu nokuti murungu akugara mugomo achitakura chipo chenyu. Varungu havasi vese vakaipa. Ndakati murungu. Varungu vakabva machaina varungu. Magermany vai. Maeloboni varungu. Saka baba anditi tichibatana tose zvinhu zvichifamba. Saka vese nematare emvura. Baba anditi zvakwanya mudzokere mudziva. Ane simba haendese vanhu kuIndia. Haendese vanhu kubuda muSweden. Haendese vanhu kuDubai. Anokumbira mvura yozara muna Save. Toenda pana Save togadzira nzira yedu. Wandichakumbira wandichakakera nzira kubva nhasi. Ini goridhe renyika. Tsvimbo iyi ndoinongedzera pane pfumo pana pfuma. Tsvimbo iyi inonongedzera pane oiri. Inanzi kutya. Inonongedzera pane mari chidii. Ndakaprofita ndakati mwaka watakuenda godhe chadii. Chashaika. Asi mwaka wari kuti chibuda radii. Zimbabwe chinaka. Hautaure kuti unonakisa nyika kumberi uku vanochipa nei? Negara. Saka mudzimu yenyu yadzoka. Ndakuchinotakura chiripiti. Ndoenda naro kupi? Kumadziva. Saka achateera kumadziva chasangana naro dziva osunungurwa. Saka baba andu matindisumudze tsvimbo. Baba vatema.
Ngatisangane kuma-election. Chakwenda kunovhota munhu waucharota wakunodii ndiye vhotera iye ndikuita shirifiti zvinzi vanhu vakuvhota mangwana usiku ndikutera munhu 1-1 nyika yese zimbabwe yese ndichibudza kuti president upi vhotera upi atopedza ndoshiripira nda kuti ndiite roro ukasvikamo ukaita nharo sitakakero wakumoti kuvhotera ipapo ningiri mhuri yezimbabwe ndofunga ndicho chirongwa chatanga tinacho zuva ranhasi, asi chandoda kukuyeuchidzai senguva dzese isusu tiri veDrewmas media hatimo mune zvematongerwo enyika, asi pazvinenge zvichitaurwa nezvazvo aiwaka hatiregedze kusvika. Vachamisa vachitaura kana tada tinonotora, vamunangagwa vachitaura kana tada tinonotora, asi basa redu isusu kachera nderekuudza vanhu zvinenge zvichiitika, nekuti ramangwana iro zvozoti kuDrewmas media maive kupi zvichitaurika izvi, maive kupi zvichiitika izvi. Saka tinoda kuzvitora zvozove kwamuri muri yeZimbabwe kududzira. Hanzi shura ratakatarisana naro manje ndere nyoka ichange ichipinda muna MAZOE. Inini takakura tichiudzwa kuti pane nyoka yakaonekwa ichibuda muna MAZOE dam ichienda kunze, ndo pari kunzi ndo pakatanga zvinhu kushata munyika. Saka hanzi nyoka iyoyo manje before my elections ichaonekwa ichipinda muna MAZOE, inotovhara mugwagwa zuva rese. Mhuri yeZimbabwe tina njengeDrewmas media itina umsebenzi wethu ngokuthi silazise ukuthi kunokwenzakalayo, ukuthi ukuthi emhlabeni kwenzakalani lokuthi eZimbabwe kwenzakalani. Lokho okokuthi okwama-politics lani thina hayi asikho lapha, but singezwa lapha okukhulunywa khona nxa sikuyukuthi sifuna ukuthi siyerekhoda lapho khuluma khona uChamisa hayi siyahamba, singabona lapho kuyabe kufuna phela ukuthi kusirekhode khona okukhuluma khona ubaba umnankagwa hayi siyahamba. Thina sifuna kuba kwazi kwini ukuthi silazise ukuthi kwenzakalani njengoba si-media company. Njalo uMadzibaba Bond uthi isimanga sizaba khona khathesi ngesenyoka le yaphuma eMAZOE izabuyela phela nxa sibuyela ngoba try inkulu kakhulu izavala kwini, izavala umgwaqo. So mhuri yeZimbabwe yikho phela kade siliphathele khona okwelanga lanamuhla. Hanzi isusuka kambo kedu kataura kuti ndipo pamunoona vana sekuru nanambuya, nhasi taona vakasangana. Vamwe vanga vachisvikirwa, vamwe vachiprofita. Kunzima. Mhuri yeZimbabwe njengoba ingoma yethu isitsho ukuthi lapha siyabe thina iDrewmas media ngiyokufundisa, njalo yikho esibona khona abaprofita labo okhulu labo gogo nje besenza imisebenzi yabo. Namhlanje sibabone behlangane besendaweni inye bebambene besendaweni eyi-1. Kana kuine vanenge vachitaura zvakasiyana-siyana zvamunoziva imimi kuti zvine chekuita nenyika inonzi Zimbabwe, aiwa tishedzei tinouya totora sezvazviri, asi zviri kwamuri muri yeZimbabwe kufuka kana kuwarira. Hatipo pakuti ningenda unovhotera ningi, ningenda unovhotera ningi, kwete sarudzo inobva kwamuri. Ndosaka vanhu muchinzi register to vote so that unovhotera waunoda. So mhuri yeZimbabwe thina esikwenzayo ukuthi silinike nje izindaba ezenzakalayo. Ngiyathemba ukuthi lapha lizakhona lizahamba le register phela ukuthi livote.
senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kudrumas media. Drewmas Media, taking you to another level. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa kubva kuna Shumba naChera. Aiwa, tateka irabi yedu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe magiwe mkaranga. Iwe magiwe mkaranga. Iwe magiwe mkaranga.